Wave your hands from the right and left as well. As we raise our voices up, we lift you high. We lift you high. Ah, when we're a shatter. Hi! Oh! Look at the beer on Facebook. When I'm school, Papa, I don't know what to say. Oh, shit. Hey, that's so game king. So see my regard as so mamaka. How masu? Saro Mari Chico Chico Saram Nancy Snaganachi. I don't know what to do. Miraka, go on, don't tease. You never mind. What do you do? Miraka, Stand up. Young man, prophet, for life, usakasike kushunguruza vanhu, usatwana kuzaitika. Mukomana uyu akuseva pawe yambava kida kubira mari yako zhinji. Atoiverenga mari akatoiona kuti mune mari zhinji kwazvo. Akati handingasiye motikari yakadaro asi wangosvika nokumurova dzidza kuita zvakanaka. Ndatofunga kuti imbavha profit. Ukasadaro zvinhu zvako zvinopinda musango. Ndaita chii chakaipa. Hey, ha. Ndaita sei. Kumune ndokuwana kuti. Let me say something. Ah, yay! Come on, chap.
Very sorry, Bami. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you.